Nhau yavamo munyika yeZimbabwe panguva ino iri kushamisa. Pari kuonekwa kunzi mapepanhau panguva ino ari kuuya panguva ino achiexposa zvinhu zvakanyanyisa corruption iri kuitika munyika yeZimbabwe. Panguva ino parinyatsonzwa kunzi pane maongoing examinations ari kunyorwa, aiwa manational examinations ezimsec. Pane chiitiko chiri kushamisa chaexposa chiri kuonekwa kunzi there is a massive zimsec exam paper leaks ari kuitika. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi kune mamwe maexam papers ari kuonekwa maenvelopes anotozosvika kune zvikoro, mamwe akavhugwa, mamwe mapapers anetsana, zviri kushamisa vanhu. Panguva ino ameno kuti senyika yeZimbabwe tiri kuenda kupi. Tisarapira mashoko ari kuda nyika panapa on The Standard. Kuti subscribe or like on the bell like on the two main headlines. Yekutanga iri kunzi mystery deepens over ED 2030 saga, and the other one inyorwa ichinzi massive zimsec exam paper leaks. Panapa tinoona kuti pane nhau dzitatu dzanyorwa dzakanzi papers delivered in open envelopes, number 1. Number 2, under supply, oversupply of papers. Number 3, exam papers mixed, leaked. Ndo mashoko aripo mureZimbabwe panobva pachinzi aiwa panguva ine pane mapapers ari kudhilivhariwa ari maenvelopes akavhurika. What does that signify? Vanenge vakapekeja mapapers anenge akasiliwa and everything, but akuzonodhilivharwa kuzvikoro kana kumadistricts anoonekwa kunzi maenvelopes anenge akavhurika. Zviri kurevei? The other issue kuri kunzi kune mamwe mapepa ari kuenda ari mashoma, mamwe ari kuenda akawandisa. Zviitiko zvinatsobuda pachena kuti aiwa senyika yeZimbabwe seexam board yedu yafeila. Panguva ino zvakamboitika again panguva yeCovid-19 last year zvikamboita senge sezvakadzivisikwa, but panguva ino zvionekwa kunzi zvatanga. Another point tomuda nyika chinzi exam papers mixed, leaked. Mapapers ari kuonekwa kuti mamwe anenge akalika. Mashoko ari kuda panapa nyika neThe Standard yatikuona kuti vakuna kufambira nhau vari kuona kuti zviitiko zviri kuitika mumadistricts nemuzvikoro. Imbotidzai mafunguro enyu mureZimbabwe munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Endai comment section medu mafunguro enyu.